Ndichavamba hondo naye Mwari ndosetuka rusvingo hakuna chombo chingandikurira nekuti ndiri mweya Mwari baba vangu mweya neni mwana ndiri mweya ini ndinopinda pinda ndinopinda pinda ndinopinda aiwa ndiri mweya ndiri mweya ndinopinda ini ndichibuda ndiri mweya ndiri mweya ndinopinda kana kubuda iyo nyika yose kumba kwangu kani vana vangu ndiri mweya iyo nyika yose ngaisive kani vana vangu kuti ndiriwe ane maoko tese nyika yose ngaisive kani vana vangu kuti ndiri mweya iyo nyika yose ngaisive kani ngavazive kuti ndiri mweya ane chose tisambire Jesu tuzvidai haiboho tambira Jesu iyo nyika yose ngaisive kani vana vangu ndiri mweya iyo nyika yose ngaisive kani vana vangu ndiri mweya vana vangu ngavazive kuti ndiri mweya vana vangu ngavazive kuti ndiri mweya. Come on, declare it. Vana vangu ngavazive kuti ndiri mweya. Vana vangu ngavazive kuti ndiri mweya. Vana vangu ngavazive kuti ndiri mweya. Vana vangu
vana vako ngavazive, vana vako ngavazive kuti unonamata Mwari mukuru. Vana vako ngavazive kuti uri mweya, uri mwana waMwari. Vakasakura vachizviziva hamene kuti vachadzidziswa nani, asi ngogara uchivaudza kuti panopamba tiri vana vaMwari, panopamba tinofamba nomweya mutsvene. Handina bakatwa, handina utane museve, handina bakatwa, handina utane museve. Mana mai bakatwa, handina, handina, handina. Mana baba handina, handina, handina. Ande tose. Handina, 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 Handina. I want to fambana, Jesus, to fambana, to fambana, to fambana, to fambana, Nico. You need to fambana, Nico. You need to fambana, Nico. And the Tony, he need Handina, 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 fambana, Yesu, do fambana, do fambana, Yesu, do fambana, do fambana, do fambana, hey, do fambana, Chibo fambana, Jesu, hey, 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 famba munikani, I was go famba na Jesu, and the tongue. Hi, and the tongue, pastor, and the tongue. Hey, and the tip of famba tongue. Famba, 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 and the tongue. Famba, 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 famba. Famba was a famba tongue. Famba, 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 famba. I want to hear the voices only. Famba, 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 famba. Hey, famba, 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 famba. How the tune? Daddy famba, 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 famba. Inobayati. Di. Munoiziwa. Vana mai.
services? Who is loving the Shona services? We get to express ourselves, Sanditi. Panikamaka, Karidim Kandaku Kudzidzisa, very easy, Munokaziva. Blackie, let's go. Ba, ba. Hey, Baoko. Hey, hey, hey. Ipabo. Hey. Mururu na muri tabana mai. Kana Yesu ajione kwa dinazofanana ye. Kana Yesu ajione kwa dinazo. Munoisiwa nditika. Oh, kana Yesu ajione kwa dinazofanana ye. Oh, kana Yesu ajione kwa dinazofanana ye. Ona kana Yesu ajione kwa dinazofanana ye. Kana Yesu ajione kwa dinazofanana ye. Ini dinazofanana ye. Dinazofanana ye. Oh, dinazofanana ye. Dinazofanana ye. Ini dinazofanana ye. Dinazofanana ye. Ini dinazofanana ye. Dinazofanana ye. Ona kana Yesu ajione kwa dinazofanana ye. Kana Yesu ajione kwa oh, dinazofanana ye. Ona kana Yesu ajione kwa oh, dinazofanana ye. Ona kana Yesu ajione kwa wazazi wazama wako Yesu dinazo Hallelujah. Diye mwari wa shose hallelujah. Chimbo simu zais wira kongo murumbita. Dime mwari vanogara nekusinga pezi. Diye mwari suro na nasi nekusinga pezi. Diye musimu diwe musoro wedu. Diye mwari mukwambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Mwari vasingati nyekise. Tiri pano kurumbiza sitare nyumuchene. Nekuti muri mwari vanotigonera. Tinokutenda ine nyasha dzenyu dzinogara nekusinga peri. Tinokutenda ine rudo rwenyu
chenyu muchene makakodzera kurumbidzwa makakodzera kurumbidzwa Jesu tinokutendai nekuti muri Mwari wanokunda mazita enyu muchene ngatimukudzei Mwari nemoyo inofara idzodzidzidza keuru yedzinoitirwa izvi ngatimukudze Mwari nemoyo inofara tinotenda nekuchengetwa Mwari tinotenda nerudo rwenyu rwatakaona paKalvari tinotenda nenyasha dzenyu muri Mwari vanotichengeta murapi wedu ndimi Jesu simba redu ndimi Mwari murwiri wedu ndimi Mwari Mwari vanotikundisa munoisa nzira pasina nzira sekabaya lilakandemosotebaya We thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Let's lift our hands before him this morning. Simuze maoko edu timurumbidze mangwanani ano. Thank you, Lord. Thank you, Kaya Lord. ndebede bosa Thank katala you, bayasi. Lord. Thank you, Father. Yentada bayasa katala bayasi. Thank you, Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Tinotenda neupano We wenu. honor you, Lord. Tinotenda We nekuda honor kwenu. you, We Jesus. thank you, Father. We honor you, King of Zion, Thank you, Father. Lion of the tribe of Judah. Thank you, Reign in Jesus. this place. Sisi zenyu ni uhuru. Shumba ya Juda Aya basaya kata. tona mata. Hey. Shumba ya Juda Elelelele besaya ta. muri mutrene. Ah. Shumba ya Juda Hallelujah. tona mata. Yes, Lord. Shumba ya Juda Ikataya basaya. muri mutrene. Yes, Lord. Shumba ya Juda tena mata. Basaya kata. Shumba ya Juda Basaya kata. muri mutrene. Shumba ya Juda tauya kuzokuna mata. Shumba ya Juda muri mutrene. Shumba ya Juda munotonga nekusinga. Shumba ya Juda muri mutrene. Shumba ya Juda tena mata. Yeah. Muri mutrene. Shumba ya Juda tena mata. Muri shumba muchina wanukaya. Tena mata. Mamuri tawana zororo. Mamuri handina kutya. Mumapapiro enu aya ndakachengetedzwa. Mamuri tawana zororo. Mamuri handina kutya. Mumapapiro ndakachengetedzwa. Shumba ya Juda tona mata. Rubidzwai Jesu, kudzwai Jesu. We lift your name on high. Shumba ya Juda tena mata. Muri shumba ya Juda. Muri shumba rudzi wa Juda. Shumba ya Juda
We thank you, Jesus, for everything that you have done. You are the Lion of the tribe of Timishumba ya Ruti wa Juda, yakata ya Masaya Lande kosa ya Tayaba, ilikama Saya Shumba ya Juda, Hawa, Mungu Jebe, Shumba ya Juda, Tonamata, Shumba ya Juda, Urimu Jebe, Lion of Judah, we worship you, Lion of Judah, you are holy, you are holy, Lion of Judah, you are holy, Lion of Judah, Shumba ya Judah, nemazioga, Tonamata, Shumba ya Judah, Urimchene, Shumba ya Hallowed be your name, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mwari vanoshamisa. Thank you, Lord. Tinoremekedza ukuru hwenyu panguva yemangwananano. Imi shumba yerudzi rwavaJudha. Thank you, Jesus. Tinoremekedza ukuru hwenyu mukati memba ino mangwananano Mwari. Tinotenda kwamuri, imi the Holy One of Israel, the faithful and true one. Tinokutendai Mwari, the Prince of Peace, the Holy One of Israel. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the praise. Thank you for who you are. Thank you, Jesus. Mwari vanoshamisa. Thank you, Mwari vanorangarira vanhu. Thank you, Mwari vasingafuratire vanhu. Tinonamata Baba muzita raJesu. Tinotenda panguva ino Mwari. Tinotenda nekuremekedza zita renyu muzita ramambo Jesu Kristu. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Tinotenda Mwari chaizvo. Thank you so much praise and worship nekuti tungamirira panguva ye praise and worship. Amen. Vangani vanhu vari mukati muno vari kunzwa something pa service the show nights. Amen. Sezvandaitaura last week, iyo service ino vanhu vakawanda vari kunditi service yamatanga iyi tiri kutouya tiri munzira because toda kurumbidzawo Mwari with our mother's tongue. Amen. Saka takaigadzira kuti kana muchida mahimu muchida kurumbidza Mwari tichitaura tiri in our mother's language. Amen. So toda kutenda Mwari chaizvo with the great response that tiri kuwana. This is our third week tatanga. Amen. Toda kupfuurira pamberi nhasi program yedu iri so loaded. Haisitombofema but thank God ndichaparidza saka ndechitarisa time ndini. Amen. Regai tivhure mabhaibheri edu kuna Isaiah chapter 43 verse 18 to 19. Isaiah chapter 43 verse 18 to 19. This is a Shona service, saka tukuita English service soon after that. Amen. So grai tingoverenga Isaiah chapter 43 but ndichaverenga hangu in English. Tozongoparidzirana nekuda kwetingomalizana netime dzedu. The Bible rinotizvo, forget the former things, do not dwell on the past. See,
I'm doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Gaitiverenge kuna Ephesians chapter 5 verse 21. Ephesians chapter 5 from verse 21. It's on the board. If you don't have it on your phone, let me just read it real quick. Submit to one another out of reverence for Christ. Wives, submit yourselves to your own husbands as you do to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the Savior. Now as the church submits to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything. Husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself for her, to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word, and to present her to himself as a radiant church, without stain or wrinkle or any other blemish, but only holy and blameless. In this way, husbands ought to love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. After all, no one ever hated their own body, but they feed and care for their body, just as Christ does the church. For we are members of his body. For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become the one flesh. This is a profound mystery, but I'm talking about Christ and the church. However, each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. Amen. May the Lord bless the reading of his word. Amen. Tinotenda Mwari. Last week kana vanga vari kuno topic message yangu ndingokondinya pandakasira last week. Amen. So tiri kuendera mberi ne welfare check saka nhasi part 2 tingokondinya patakabva. For those vanga vasipo, last time taingotaura tikati a lot of people vanhu vari kuenda through mental issues. Vanhu vanouya kuchurch vanhu vachirumbidza Mwari, but vamwe vacho they are going through some deep mental issues. Tikapa example Elijah, kuti Elijah anga ari munhu waMwari, akambomisa mvura akazoiti uye apedza kudaro takazomuona kuti Mwari ndiuraye. Tikaona kuti mental issues they are real even kuvanhu waMwari. Tikatarisa futi kuna Jesu kuti mugarden of Gethsemane akufa, Jesu Kristo akusangana nekuurayiwa, akusangana akuenda pacrucifixion, akataura Mwari akati dei zvaibvira Mwari, dei mukombo uyu wandipfuura, but kusave kuda kwangu asi kwenyu Mwari. He was going through some challenge, knowing what was going to happen, knowing kuti Judas Iscariot he was almost going to come paaiuya nevanhu achizomubetray. So tikaonesana tikati mental issues anogona kuitika. Murume anonzi John, at one time unomuziva ndiye akapavha way yekuuya kwaJesu, but pane nguva yaakasungwa ari mujeri, akatumira shoko kuna Jesu kuti ndimi here mimi Jesu ndimi here zvechiwanda ndimi here wandataura kuti prepare the way for the Lord. Akanga akuenda wamujeri. Ndoda kuti nditaure nemi ndichingokondinya for a few minutes, then tipedze message yedu nguva ichiripo. Amen. Inini ndomboenda kuma-prisons. One of the things, John akanga ari muprison akatanga kunetseka. Mukaenda ku-prison kwakaoma. Pane this other guy pandakamboenda akanga atendeka aripo, atotendeka amuKristu. So when I was talking to him, pane zvinhu zvaakataura achiti ndakamesa life yangu, but ndamesa life yangu ndatova munhu ndakapuwa life sentence. Saka for the rest of my life handina parole, ndichararama for the rest of my life ndiri mujeri munomu. Saka iye akazotaura zvimwe zvinhu zvakatozondichallenge inini. Akati unoziva pataa mujeri kudai so mentally ndakachinja mindset yangu, ndikangoti ndashifta kwekularamira. Sezvangoita mwenyu takabva kuZimbabwe tikauya munomu anditi, ende tauya munomu ma-challenges mamwe acho anofeswa navanhu vari muprison totomafesa. Munoziva kuti unogona kufirwa uri Zimbabwe ugotadza kuenda kuZimbabwe uchida kutoenda. Ndozvavanongoitawo vari mujeri, anotonzwa kuti pamwe mubereki wake afa but haakwanise kuenda. Anogona kutonzwa kuti mwana wake ari kurwara haakwanise kuenda ari mujeri.
Saka iye akazotaura akati mentally ndakazongozvitenda, ndakazvigamuchira kuti ndane new life. As long as ndiri mupenyu, ndane new life mujeri munomu. Saka ndiri mupenyu, I can still worship God mu new environment yandanayo. Zvakatotora kuchinja nekushifta kwemental kwepfungwa dzake kuti atoziva kuti okay, ndaapana. But kune vamwe vanogona kutadza kuzvigamuchira, anogona kutanga kufunga kufa. Kune vamwe vanotogona kutanga kuita worse vari mujeri. Ndopo munonzwa vanhu vanenge vachibayana vachidi. Kune vamwe kutoti kana potoenda kuprison haubvumidze kutombosvika. Kune these guys vanenge vatori rude wekuti anoziva kuti ndane life sentence. Saka ndikauraya munhu ndakatotongwa kudhara. Kana kuri kustate kusina death sentence, hapana zvavachagona kumuita. Havamuuraye. Saka anotanga kungonetsa arimo. Because life sentence yake hachabude imomo. Saka zvinodependa nekuti mentally uri kutora zvinhu uri kuside kupi. Tataura shoko raMwari panapa. Bible shoko raMwari rataura zvikanzizvo, forget the former things, do not dwell upon the past. One of the greatest things chinokanganisa munhu mentally, zvinhu zvakaitika. Zvinhu zvakaitika mupenyu hwako. Munoziva kuti kune vamwe kana takagara kudai zvondogara nchitaura. Varume, respecta munhu ari paside pako. People are going through a lot. Munoziva kuti kune mumwe munhu anenge achitostrugura ari mwana akaabuswa nemubereki wake. Patakanga tiri kuZimbabwe pane mubereki akaitisa mwana aita zvemishonga kuZimbabwe. Saka part of ritual dzadziri dzakarara nemwana wake ndokubva aita mwana nemwana wake. Saka aita mwana nemwana wake, vanhu vanga vasingazvizive kukura kwaaita. Mai vemusikana uyu vaitoziva kuti murume wangu arara nemwana, saka pane mwana. Saka zvakazoitika ndezvokuti musikana uyu akazouya kuchechi, ndobva atendoka, ndobva aita mukomana aimuda. Ndobva vauya kumba, vavatanga kutenderochita zvikanzi handiye mukomana wangu. Ndobva ndatovataura zvondogara ndikotaura macouples, abudiranai pachena. Musararama nemasecrets because achazongobuda. Saka musikana uyu akanotaurira mukomana secret yekuti mwana wandinayo ndewa baba wangu. Saka mupana ndobva auya akachaja kwandiri zvikanzi pastor, ndakamboti musikana uyu ndiwe ndoda kuroora because kana vachiuya futi vanenge vachiti Mwari ndiye andituma ndiye musikana wangu. But ndobva auya zvikanzi handichada, ndikati ko zvaita sei? Zvikanzi no, nyaya iripo pastor, pane nyaya inotyisa pamusikana uyu. Kumba kwavo kune zvinhu zvikukutu. Ndikati chii? Ndopa akazonditaura kuti no, mwana wemusikana ane mwana nababa wake. Munoona kuti chiimajinai mukomana akabva aramba musikana uyu. Ndakada ambotraya kumuti ko wamboti Mwari, akati haiwa mufundisi, ina handidi. Saka ndobva asiya, mwoyo wangu wakarwadza for this young girl. Akaabhiswa nababa wake. Ane evidence yaabuse mwana ari kukura wababa wake. Mukukura kwaari kuita, ochitanga kuona vakomana nguva yekuti akuda kuroorwa, mukomana achimurambira, chinhu chakaitwa through abuse. How do you help munhu akadaro? Baba vake vapenyu, mwana wacho product yeabuse mupenyu, mwana wako futi. Hauzivi kuti womuti mwana here kana kuti hanzvadzi. Ari kukura akadaro. Zvinhu zvinoitika mumachechi, hama wadikani. Zvinhu zviri kuitika mumachechi takagara, kune vakarepwa wokuti paanotanga kungofunga abuse. Munoziva some things zvinoitika sezvandaitaura last time, zvinodependa nekuti chinhu chaitika sei. Hanimaona vanhu vanozoti iwe ungabva wachema kufirwa kwawakaita nababa wako, ndakafirwawo nababa. Vadikani, 2 masiblings vakafirwa nemubereki ari murumu. Anga aripo tomboti baba vazvisungirira. Mwana asvika achiona baba vake vakazvisungirira neaudzwa ari kuAmerica kuti baba wako wafa. Vese vafirwa nemubereki. But aona zvichiitika uyu, sini iroro haribve mumaoko make. Hallelujah. Inogara in your mind forever. Hallelujah. Pane zvinhu zvakaitika pangwe muupenyu hwako. And sometimes zvimwe zvacho haugona kushare nevanhu. Unotonatsa kuti ndikangoshare zvinozara muDallas. And zveshuwa zvinozara muDallas. Saka zvinhu zvokuti unopedzisira wangozvichengeta uri wega. Mwe musikana akauya time iyoyo, takanga taita maseries I think of Pastor Mtevano vanogona kuudza tichitaura nyaya how to mazuva ekudhara.
munguva yanga ichangouya HIV. Saka mwana vanozvarwa vane HIV havazivi, havana zvavakaita. Iproduct ye maybe kukanganisa kwababa okura ari HIV. Saka one of the girls tatotaura, mumwe musikana akabva auya kumba akutodanana futi nemukomana. Izvo mufana uya andiudza zvanzi pastor musikana uyu ndiwo ndoda chichi. Ndataura futi ene ndo message yangu budira naye pachena. Ndobva wabudirana pachena musikana ndobva ataurira mukomana zvikanzi ininika ndiri HIV. Achibvada chakauya futi kumba ende zvapana zvekuchechi chakabva chauya kumba anzi pastor aiwa ane HIV ka uyu. Ndikati saka handokati ndimwari ndinofa ndikati because kudhara ezvino izvi akuti HIV kwa yachangoita headache, you know, asisiri, but pane nguva yekuti kana munhu aita akafa mamusatomuona imi. Nguva iyo ndo time yakafa baba wangu futi vakafa vari HIV positive. I didn't know. Ende chakanetsa chimwe chakambonditorera time ku accept ndechekuti ndaigara navo. Saka musi wavakufa in time iyo ndasingazivi kuti vane HIV because nguva iyo vanhu vaiviga. Saka ndaitongoshayiwa kuti baba vangu vari kuchiko vari kungodeteriorate. Day ravakafa chekutanga vakufa ndakanga ndakagara nditori nevanin'ina vangu ndoma mweyamusheni for the first time. That's how now I know kuti Mwari vanotaura neni sei. Zvakaita ibita piu but ndopa ndakatanga kunzwisisa kuti Mwari vanotaura neni. Saka ndakanatsokunzwa izvinzi enda unoona baba wako, enda unoona matava, enda unoona baba wako. Ndobva ndotoramba ndichitamba kwandaitamba chiti handichanovaona because ndairara navo vairwara ndaiziti kana ndambotamba ndozoenda. Ndobva ndaramba ndichitamba. Pandakazoenda kuroom kwavo ndakawana vakutotandadza vachigraspa inonzi furo. And that was vakatozi vakatorwa havana kutozomborarama vakabva vafa. But ndakatanga kumbofila bad for some time kuti dei ndakateerera Mweya Mutsvene. Pamwe ngade ndakataura nababa vangu vasati vafa. But that was not the only trauma yakaitika. Vafa pakazouya death certificate akuona zvakanzi vafa ne-HIV. Pavakafa he messed himself because vanga vakugaspa. So he was messing himself. And then vaenda vatorwa neambulance ndakatanga kucleana tasina magloves kakuZimbabwe kudhara. Ndikutocleana mess yamudhara. Pandakazonzwa manje kuti vane ndikafunga kuti mudhara saka dei vakandiudza ndachibata pamwe unotanga kupanika. There is this trauma inoitika yepast. Handingaziye past yako iwewe yawakaenda through. Munoziva imwe past inonetsa munhu ndeye mistake yawakaita. Munoziva kuna vamwe ukaenda kujeri unorwadziwa. Kuna mumwe munhu anoendera kujeri kuti akatsika munhu nemistake akafa. Sinoti kuti munhu anga akadhakwa kana kuti aida, but zvakangoitika through accident akatozopedzisira atongerwa akaenda mujeri. It's just a mistake yakaitika. Trauma yaanenge achiita ndeye kuti ndakaluzisa munhu upenyu. Pane munhu akafa nekuda kwangu. Zvinogona kukudya for the rest of your life. Zvimwe zvacho zvakaita sana rape izvi, even ukaroorwa zvinogona kuaffecta marriage yako. Kune vamwe vanhu vanoti through my experiences avakaita, kana angava maabuse kana angava madivorce, anogona kutotarisa varume vese kuti handidi kuona varume chinhu chinonzi murume muupenyu hwangu. Koita wamwe murume akarwadziswa nemukadzi anoti handidi kuona chinhu chinonzi mukadzi futi mukati meupenyu hwangu nekuda kwezvakaitika in the past. Saka Bhaibheri shoko raMwari rauya Isaiah zviri kubva kuna Mwari zvikanzi forget about the former things and do not dwell upon the past. Pariri kuti forget harisi kuti zvinoirezika mupfungwa dzako, but Bhaibheri ringotaura kuti ngazvirege kuva nesimba upon your life, otherwise haumove. Chinhu chinonzi mental health chikaramba chichikura chinhu chacho chakaitika mauri chinokukanganisa. Sometimes vamwe vanogona kutofa nekuda kwezvozvo, vamwe vanogona kutorarama vane life nekuda kwezvakaitika. Ndakambokuudzai kuti pandakarwara kumusha kwedu kwakune varoyi. Saka vaenda kun'anga vobvanza varoyi ava pane 2 amuchemberi vanga vari 2 vainzi vauraya, vakauraya 30 mambuya vauraya 30 every year. Vavauraya mai vangu ndobva inini ndazoita wechi3. Saka ndakatanga kurwara. Ndakurwara one day saka ndakurwara zvokuti people vaitongofunga kuti ndiri kufa, marwarira ndaitanga risi, ndaigona kuita pass out. But zvakazoitika one day ndichirwara kudaro
Pane scripture yakairi mubhaibheri inoti usarege muroyi achirarama. Maroma munoiziva. Saka ndakanatsokufunga imwe musi ndikati this time pandiri kuenda kumusha inini manje ndakufa. But chemberedzo kuramba dzichitoreraiza because panoti pakafa mumwe votsvaga mumwe. Ndoda kuenda kumusha ndonodhila nechemberedzo dzisi. Ndoda kutouraya pane wani muchembero ndakatonatsa kuti ndinotsvaga tsvimbo and I'm going to beat that muchembere kusvikira afa. Thank God baba wangu vakandirambidza kuenda kumusha during that because I was in pain. But ndaitoda kutouraya munhu zvokuti pamwe ndikade ndakazopuwa futi life yokuuraya munhu out of anger, out of what was happening. Nyaya yema-mental issue iri real. Saka tiri kuita welfare check. Zviri sei muri kuzviitawo sei kwamuri uku? Mental check is real. Ndakuenda ndichipedza ndichiramba ndichitaura zviri things that happen. Taverenga futi because nhasi ndiri ngotaurawo sekutumwa kwandaita. Ndakakuudzai last time kuti I check from the heaven. Pane issue yandatumwa futi imwe iri kuitika inokonzera ma-mental issues, issue dzema-marriage. Hallelujah. Paul kuna Ephesians akataura zvinhu zvakawanda. Akataura Bible topic yacho inotonzi instruction to the household. Instruction to the household. Saka akatanga nekuna ana baba na mai ndobva azoenda kuvana akazoenda kuma-slaves. Maybe nekuda kwetime yedu handizogona kusvika kwese kwese. But chaakatanga nekuita akatanga nekuadresa amai nababa akati ana baba akatanga naamai but ndoda kutangana nababa ndimi wana madhodha ndikatangana naamai munozoti tangeni kwamuri wana madhodha. Zvikanzi love your wife sekuda Kristu kwaakaita kereke yake. Idai vakadzi venyu sekuda kwakaita Jesu chechi yake. Amana ndatanga kufunga ndikati Jesu akaita sei kuchechi. But pane zvinhu zvakawanda zvakaitwawo zvazvo naJesu. Maybe zotichazotaura Jesu akada chechi yake akaifira. Do you know kuti rudo rwaJesu even kune vanhu vari kuenda kugenda kubva muchechi but vane rudo rwaJesu. Jesu anoenda achiti ndozvamakazochuza asi mwoyo wangu I loved you kusvikira hako wazoenda pamusuwo wegehena but mwoyo wangu ndakakuda ndikakufira. Decision yokuzoenda kwakaita kugehena yakanga yaimwe but inini ndakanga ndafira iwewe. Saka Jesu otaura kuti varume munofana kuda madzimai enyu sekuda Kristu kwaakaita kereke yake. Saka pandaifunga ndichimeditata nezve ndakazozviona tikatika kana pasina rudo pane a lot of abuse dzinoitika dzinogona kuitwa nemurume kumunhu wechikadzi. Emotional abuse nephysical abuse. Amen. Emotional abuse nephysical abuse. Saka inini ndiri kuuya pa-welfare check ndichiti makagarisana sei mudzimba umu? Hakuna here vana baba vari kuita basa rekudhingindiza vana amai mudzimba umu? Vachiuya zvavo kuchechi day in and day out. Inini ndinobva ndakutaurira aisa pastor panapa. Musi waunongoisa ruoko rwako pamukadzi you cease to be a man kwandiri. Kana uchida kurwa pastor wangu aitaura kuti uri mbwende. Pastor wangu aitaura wedre kuti wana uchirwa mukadzi uri mbwende inonorwa nevamwe varume apo unonoputiswa iko unoda kudherera ma-weaker vessels kutokunyira maoko uchida kurova mwana wevanhu. I'm one person wekuti pakaita mai vano vachitaura kuti marwerwa ndiri kuita pastor handisi safe. Musafunga kuti ndonamata ndichiti divorce ndotaura kuti bvai amai separatai kana zvazonaka modzokera. Munhu handidi kusara ndine mhosva. Varume unonzwa kunzi akauraya mukadzi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hanzi akauraya mukadzi. Auraya akaona mukadzi ane chikomba. Unorera mukadzi utoona ane chikomba. Chikomba chacho handi chakadiwa. Vamwe vanonorova chikomba futi kune vamwe varume vanobva vazvidzikisira unonorwa nechikomba chemukadzi wako. Unopedza nyika yese kana basa rake riri rezvikomba. Warwa neichi usasangana nechimwe wani chinenge chine ma-6 chikakurova zvekuti ugoroverwa futi mukadzi wako yeye. Hallelujah. Hapana munhu ane right yekuisa ruoko rwake pamwana wemunhu. Hallelujah. Ndiwo anomutsvaga wega. Hallelujah.
Hapana munhu akakutsvagira pana ati wakatsvaga wega, vamwe wese takatozosangana makaringe muchidanana kukadzi wakaona wezoda kuturera mwana wevanhu panapa. Haleluya. Handiri kutaura welfare check. Haleluya. Toona munhu kutoro ivo vana mai vacho Bhaibheri rati zvisubmitei. Unotomunzwa mumwe achitanzi rovaka unoda kundirova unorohwa zveshuwa. Unofunga ati anotya Pastor Sundiri, anokutaurira kuti enda unovataurira kaPastor Sundira, unorohwa zveshuwa. Rovaka iwe. Haleluya. Amen. Zvisubmitei kuvarume venyu. Unokupenga hama dzako dzazonyanya kukuya pano. Zvakazodai. Ndakazonge ndakateerera muzika unoziva kana kuona murume wako achiunza hama ndira kukupai tipi. Haikuna kusora uchinetsana nadzo hama uchidziitira maatitude. Aiwa, ukaona dzauya zvaunofanira kuita manje. Tanga kutenga nyama dzese dzodhura dzedze vana T-bone steak, tenga vana ribeye, wodzitenga uchisa mumba mumwe uchivabikira. Murume wako uya uchibika, kusvika mari yakupera tanga kuti ko mari iri kuita sekuti aiwa katiri kubika panapo pakai. Iye ega ndiye achazovaudza kuti mari yapera pano. Hauvadzinge, iwe unoitawo tactic. Zvese zvinodhura zvitsvage. Haleluya. Amen. Tenga zvavangotaura ukanzwa vati ndoda kuenda kuFago bva vati tiri kuenda this weekend enda kuFago. Kana iye wako azoona kuti mari iri kuperawo ndiye kuti aiwa inini hama dzedu idzi ndiye achanodzitaurira ega kuti aiwa pano apa mari yapera. Ndo zvinoita mukadzi akangwara. Haleluya. Haunetsani nehama dzemurume zvazonyanya uchidi iwe. Haleluya. Ihama dzemurume wako. Haleluya. Aiwa ndiri kutokupai welfare check matipi. Wozi vamwe marelationship havasi kutaudzana kumachi nenyaya idzodzi zvinhu zvinenge zviri simple. Haleluya. Vana mai Bhaibheri rati zvisei pasi pevarume venyu. Kuna ana mai majeti. Bhaibheri rotozotaura ranzi zviri nani kugara pamusoro pemba pane kugara nemukadzi anenge achimboita. Ndakazombozvifunga ndikati anozonzi apo murume aitaura izvozvi ndiSoromoni. Imagine anga nevakadzi 1000 but pane chimadhuve 1 chakamuita kuti enda aidzokera. Because kana une 900 kwakwanetso unongosiyawo woenda but for some reason madhuve anga ane simba. Zombogara zvadzo dzodzoka hadzi but dzichida futi. Haleluya. Haikona kukangavara. Haleluya. Aiwa handisitaura vana madhuve ari muno, ndingotipawo example. Amen. Sorry vana madhuve ari muno, vana madhuve ari muno makanaka imi. Amen. Vana madhuve ari muno makanaka. But chatiri ngotaura ndechekuti Paul akataura kuti izvo madzimai zviise pasi pevarume venyu. Zvokurova varume zvokurova zvazva. Inini maezvirezvi Bhaibheri reason 1 inoita kuti munhu asiye mukadzi wake kana murume wake kana paita kuchita. Number 1, musabva mamhanyira ipapo. Kuchita kwacho unototanga futi nekuregerera. Kana uri one time wo utaura kuregerera. Ikazoita habitual sin ndopo unozoita sei? Ndopo unozomusiya. Ende ipapo Bhaibheri rinokubvumidza kana uri murume kumusiya mukadzi yeye because unfaithful. Vakawanda pachiKristu kana munhu adaro akasiya vanoti akaramba mukadzi. Aiwa haana kuramba mukadzi. Mukadzi ndiye akatanga kuramba mumba akudanana nemumwe. Ilanguage yedu yatinongozovhiringa zvedu. Akatanga kudanana nemumwe ndiye akabuda mumba. Ende Jesu akati aiwa kana zvatodaro musiye. Asi yeye hake atanga kusiya imba ndiye abuda kunze uko. Mupagadzirise maKristu. Anzi akaramba murume tangai mavhunza ati chii chaitika paakaramba murume paakazobuda. Murume ndiye anenge atanga kubuda aita zvaari kuita uko. Haleluya. Amen. Bhaibheri ipapo rinobvumidza. But kana pasina kudaro Bhaibheri riri kutiti vakadzi zviise pasi pevarume venyu ende varume idai vakadzi venyu. Regai ndimhanye ndasarwa nemaminesi mashoma ndobva raenda kuvana. Zvikanzi vana vanofanira kurespecta vabereki. Inotoparidza practical gospel. I know kuti harisiro gospel ramunoda. But mumba umu kune maissues
between maparents nevana. Vana vamwe vakange vakukura vanooma musoro zvekuti haleluya. Kukura zvake ane kamari kake akuenda kubasa, kuda kumutaura kuti chii challenge everything zvaunotaura mukati meupenyu hwako. Bhaibheri rinoti honor your parents, kuti mazuva ako eupenyu hwako awande panyika panapa. Vana vepaHarvest International Church munofana kurespecta vabereki venyu. Haleluya. Amen. Tungoita welfare check. Hakuna kuti mubereki anoita stress, mubereki anoita depression nekuda kwako iwewe. Haleluya. Amen. Amuchada kuita maamen kamanje. Zvinonakisa kana pakubatwa pane pamwe patinge takubata. But the truth of the matter ndezvekuti zvakamira sei kudzimba uko. Ndobva razoenda ndangutaura zvangu kuti chimhai ndobva raenda rakutaura futi kumamasters kuti maslaves munofana kuzvisubmita kumamasters enyu. In our day to day kwamunoenda kumabasa munofana kuita vakristu vapenyu. Kana pane mwana wepaHarvest International Church ndimi munofana kunge muchiwana maworker of the month every time, because uri mukristu haunonoke kubasa, haungodeedzere kunonzi kudeedzera kukula ini. Uri munhu anovimbika, anotrustika pabasa. Haleluya. Makristu ndimi mungade muchiita maworker of the month epaHarvest, muchitiratidza matrophy nekuti wakatendeka. Haleluya. Amen. Haikona kushungurudza boss wako, haikona kushungurudza manager wako na supervisor wako kubasa. Ita munhu waanototrasta kuti ndoneswa nevamwe, but if this is guy kana aripo ndoziva kuti basa raMwari richaita. Ende Mwari vanotanga kuropafadza mabasa emaoko ako. Haleluya. Because haungoda kamaropafadzo uchijamba zvimwe. Zvine protocol. If you are obedient uchitawo zvinhu zvakanaka, Mwari vanoropafadzawo. Amen. Haleluya. Hauna zongoti pastor ndinamatire basa rakapera rambopera sei wasikanonoke kubasa iwe. Every day waenda kubasa nguwai. Wakakola ini kangani pagore. Vangani vawakauraya. Ingoti baba wangu wafa. I have a cousin yakafa. Uraya vanhu every year gore rese. Waviga vakawanda ukachinja futi company. Ngoma ndiyo wataka futi kuviga mudhara. Uchiendera futi pamberi uchidaro. Hallelujah. Deva iziva mwana wacho uri kuzi vakafa kuti kutanzwa nekuuraiwa kuno. Zaigona kutovanetsa. Amen. Hallelujah. Tangoti tingoita welfare check. Hallelujah. Gospel iri practical. Kana tida kuona revival, tinotangira pazvinhu zvacho zvinhu tinoona ngezviri simple izvi. Zvinhu zvikanaka izvozvo, chechi yaMwari inoita zvakanaka. Amen. Toda kutenda Mwari 12 dzakwana, time yangu yakwana. Nekuda kwetime yangu, I'm going to ask MC auye tikondiye neprograms dziri pamberi. Amen. God bless.